Tende mari chose nyama dzedu dzeku Chinoi section youth team groups maita matiropafadza pamagweshe uyai mutiverengere zwi raMwari. Mufundisi tuwe voimba 2 verses dzegurwa vachatungamirira. Tobva takumbira Captain K Captain Andrew Schwein. Hallelujah. Shoko ra Mwari pangwene madekwanano tichariona kuna Timothy wechipiri pachapter yechipiri paverse 3 kusvika paverse 4. Pane musoro weshoko unoti anokurudzirwa kuti ave akatendeka. Hallelujah. Paverse 3 inoti ndinovonga Mwari wandinoshumira sezvakaitwa namadzitateguru angu nehana yakachena, sezvo ndichikurangarirai muminyengetero yangu usiku nesikati. Ndicharangarira misodzi yako, ndinoshuva kukuona kuti ndigozonzwa norufaro. Ndichadzokorodza kuverenga Timothy wechipiri chapter yechipiri Timothy wechipiri pachapter 1 verse pachapter 1 verse 3 to 4. Sorry, nandakanganisa. Verse 3 to 4. Anokurudzirwa kuti ave akatendeka. Verse 3 inoti ndinovonga Mwari wandinoshumira sezvakaitwa namadzitateguru angu nehana yakachena, sezvo ndichikurangarirai muminyengetero yangu usiku nesikati. Ndicharangarira misodzi yako, ndinoshuva kukuona kuti ndigozadzwa nomufaro. Mwari vakomborere kuverengwa kwezwi ravo. Amen. Hallelujah. Ngatisangane pamuimbi 236. Ngatisimukei tose tisangane pakuimba. Jesu mundichengete pedro nochijikwa pano yerera sine kura baba nukara nukara nipamase kose kiradawana nona ikeba nukara
Hallelujah. I had promised myself kuti andizo chema panapa. Amen. Hallelujah. Mova maimba Jesu monde chengete jo memchenje kwa. Hallelujah, Baba. Oh, on the fire. Hallelujah, Baba. Oh, on the fire. Hallelujah, Baba. Amaine kunyara mayava ashina kuipa kunyara. Amen. Tumezengwa onengwa muzhango wakadaro. Amen. Tumezengwa onengwa kangozvitora kuna tete kana mbuya kana sekuru whoever. Amen. Zvimwe zvinenge zviri kubva kuma generations aunobva kwauri. Amen. It's okay, but kana makristu tasvika pazvinhu zvedu. Amen, somebody. Kana tasvika pazvinhu zvedu tinofana kuratidza kuti tasvika pachi. It has nothing to do with the church name, because muBhaibheri hamuna salvation name. Amen, somebody. MuBhaibheri hamuna church yaMagaya, hamuna church yaMakandiwa, hamuna church yaKono Muzorori, hamuna church yaCommissioner Mutevera. Amen. Nyaya iripo hama dzangu inyaya yako iwewe na Mwari. Amen, somebody. Andiri muri kuinzwa nyaya yacho. Anzi Jesu mundichengete. Boys, amen, somebody. Even Chinoi Magaropa Fatwa in me. There is something very special about Chinoi. There is something very amazing about Chinoi. Chimurenga chaita chakatangira ku. Chinoi. Viva Chinoi. Amen, somebody. Hallelujah. There is something special about Chinoi. Now, can I begin? There's something special about Chinoi. I'm screwed up to Matombo and Muchinoi. Amen. Matombo Galanga because that's what gets Mazedo. Amen. But there's something special about Chinoi. There's something special about you and me. There is something. Pane chakanaka chakavanzika pamusoro pako amai nene. Ndosakatiri muno muchi. Ndosakatiri pano pachi. Hallelujah, somebody. Pane chakavanzika chiri pano. Dai uri mumwe paunozobva pamusangano wauno uchibata. Ndofara kuti vanga vachitaura vaya vabva vati zi. Ndati ndinovimba nekutenda kuti paunobva pano iwewe hama yangu uchabata chimwe chinhu chauchafamba nacho chakubatsira for the rest of your life. Vamwe vanonyara kakuti amen. Even vakanzwa shoko rinenge rakanangana navo vanonyara kuti amen. Regai nditi nyika ino yakaberekwa nezwi. Regai nditi nyika ino yakavakwa nezwi. Regai nditi nyika ino inogona kupinda muhondo pamusana pezwi. Ndati nini regai mimi pamunobva panapa batai chimwe chinhu muchitakure muenda nacho kumba. Kana ari mabasa ari kunetsa kana dziri dzimba dziri kunetsa ndati pamunobva pano imimi you're going to be empowered. Amen. Handisikuda kukuparidzirai titoparidzirana mangwana. Amen, somebody. Ini ndaparidzirwa kudhara inini
ndaparidzirwa kudhara amai vai vanonyara vai vaindabva ndavaona vasvika panapa vange vasvika pazvinhu zvavo. Amen. Kunyara kwese kwabva kwadii kwapera, vachingopedza chete, vachingopedza chete. Sipesta Satani akatononyepa mai wekule dzokerai mukunyara. Amen. Anditi muri kunzwa? Michael Jackson aiti kana asvika pazvinhu zvake, kana asvika pazvinhu zvake, nozi aiti akamira akadai so, kungomira chete akadai so, unozoona kuti akangomira akadai so, kungodai so chete so, kunza the whole city vanobvisa hembe vanodini, ainenge asvika pachii. Isusu kana tasvika pazvinhu zvedu mauto akatendeka, tinenge tasvika pachii. Changa changu ndichemedza hakusi kusuwa aiwa. Ndofara, ndofara. Hey. Hallelujah, Baba. Aiwa, hakusi kuti ndiri kutsamwa, ndiri kufara zvisingaite. Nokuti imi mandiropafadza. Vamwe wenyu patone mumwe haba mari kuti auye kumusangano kuno. Pane mumwe akwereta mari kuti auye pai. Ndinovimba nokutenda kuti Mwari vachamuregerera. Iwo kana waba mari paunodzokera because waponeswa. Amen. Wodzokera unodi? Mechi. Ndimi makandishedza. Wodzorera mari yawaba iya unoti aiwa ndakanga ndaiba ndikaenda kumusangano ndikanoropafadzwa. Ndiregerere uhama wodzorera. I tell you, God is going to do something amazing in your life. Your test is going to be a testimony. Andiri muri kunzwa? Miedzo yese yamaona ndafara ini ndaropafadzwa ini. Hallelujah somebody. Kana waropafadzwa ita hallelujah. Pane hallelujah ka yokuti hallelujah. Andiri muri kunzwa? Tinoti muite hallelujah yekuti munhu wese ari kubva anonzwa kuti pane hallelujah. Hallelujah. Fundisi verenga shoko raMwari. Tinoti tisvike panguva yekunyengetera tiende kumba akuparidzirana tiripo, handiti tiri panapo. Inyaya iyi handisi ndaitanga, inyaya yatangwa naKeno Muzorori. Zvino tichaidii? Tinoipedzesa. Amen. Amen. Mufundisi taura kuti shoko riri kuti chii? Pane pamwe parinotaura shoko richiti rinoti. Toda kuti titi shoko rati. Ngatirinzwe. 2 Timothy chapter 2 verse 3. Utambudzike pamwe chete neni. Utambudzike pamwe chete neni. Hama dzangu ndinoziva kutambudzika kwenyu. Ini Mwari vakanditungamirira kuti ndigare kuNew York, kuAmerica. Upenyu huriko hwakasiyana nekuno. Hama dzangu ndinoziva kutambudzika kwenyu. Mwari vanoziva kutambudzika kwenyu. Zviri kuitika muupenyu hwenyu zvese Mwari vanozviziva. Vari kuti even as you go through zvamuri kupindanana nazvo izvozvo Mwari vanodii? Verengai mufundisi. Utambudzike pamwe chete neni somurwi wakanaka waKristu. Hallelujah, somurwi wakanaka waKristu Jesu. Amen. Kurwa hakusi easy. Mauto kurwa hakusi chi? Hakusi nyore. Nokuti pane mamwe battles aunotarisana nawo so wabvapera pendi so wakaatarisa so. Yeah. I remember ndichiri mufana ndaenda ndakagara kudzarasekwa. Ndakagara kudzarasekwa kuya kuende ndakuroja. Mukamba kangu so ndiri ndega so. Ndobva ndati izvo Mwari shoko renyu rinoti. Joy will come in the morning, although sorrow may last for a night. Amen. Joy will come in the morning. Munoiziva vhesi iyoyo?
I claim this in the name of Jesus. Amen, somebody. So, did you forget the joy is going to come in? Baby, that's all okay. Hallelujah. Mukoma chaka. Maria Rentica. God, please. Because I get joy will come in the morning. Amen. Amen. Until we said, I your joy in the morning, you told on a Bible. Kuziva Jesu watch not in dear the light. And then Mogunsko. Can I want to see a manji? Wonder they say, Paunego Chirwanigo, amen. My coronica voting no I for the my battles are. My battles all good was written now. I asked, I call you where they are going in. In other words, in deep my problems are we now. For this, Mirai, remember, amen. That was the I'm right. So kutambudzika kwenyu imimi Mwari vanoziva. Panopera fuel pamunomhanya paya muchipapara kunomhanya munotenga kuti zvinhu zvangu zvakuzopera zvakuzodini ayo Mwari anenge achitoziva. Munonoswera mozonomhanya modii motenga zvinhu zvopedzera zvakukuora Mwari vakamutasa kuri kuenda kupi. Ingawa ndakakuudza kuti don't worry about tomorrow. I take care of the future. I'm actually waiting for you kumangwana acho. I kona kuchika mangwana acho ndinenge ndakatokumirira to the other side of the night. Amen. So ndikuti nini mauto azvitsvagwe kune mamwe machechi izvi. Sylvester uyu anonamata uyu. Ndinomuziva uyu achinamata uyu nemhuri yake vese. Kuchechi kwavo kana ndichienda ndinoenda kunofara navo ndodzoka kuchechi kwangu. It has nothing to do with his church. It has something to do with my belief kutenda kwangu. Muri kunzwa? Kutenda kwako iwe kana kwakanaka. Ukaenda kuchechi ipi zvayo. Mwari vatatasa moyo wako iwewe. Pandanga ndine 16 years. Ndichipinda pa chinoisita deopaya. Ndakatanga kuti church iyo vapabatidze nemvura mweya chao handimbo zinyazo zvinzwetsisa ndibva ndati kuna baba vangu ndina ndichada zvokusalvation ndikanzi koenda ndinoda kuenda kunobhabhatidzwa. Amen. Samba munomboifunga nyaya kubhabhatidza ka munomboifunga ndiri munomboitaura ndiri haleluya. Makristo yako ndada kunyepa manje. Ndova ndaenda kumethodist ndova ndaiswa mudishi ndova ndabhabhatidzwa. Amen. Ndova ndadzoka ndova ndangoona ndandichingori ndini. Amen somebody. Because kubhabhatidza Johani anonzi the forerunner of Jesus Christ. Ndopano patinobhesa nyaya yedu yokubhabhatidza. Kubhabhatidza kwakanaka mumvura. Among my churches, isusu tinowira among my churches. Those are the Salvation Army love all churches. Amen somebody. Andiri mukuzvona. Ngavabhabhatidze zvavo. Zvakanaka izvozvo, but kubhabhatidza zvinoreva kuti uri kutaura zviri kuitika mukati it's a manifestation. Kubhabhatidza is just a ritual. Uri kutaura kuti ndaponeswa because Sylvester uyu kana ari mbavha mumwoyo make uyu. Ndikaenda naye kuriver Jordan mumwoyo make ari mbavha. Ndikasvikako kuJordan ndikamunyudza mumvura kuti asenge ndichatomunyudza zvotofa chaizvo. Mwoyo make ari mbavha. Paanobuda munofunga kuti anenge apona. Amen somebody. I want to encourage you today. Pedzisai mfundisi nyaya yedu tibva tasvike panguva yekunamata. Amen. Hakuna munhu unorwa papfumo unozvipinganidza namabasa oupenyu huno. Hallelujah. Kuti agone kufadza uyo wakakokera kuhondo. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Maita nyumfundisha. Ngatisimuke tinamate hama dzangu. Ngatisimuke tose tinamate. Nokuti tinoziva kuti rwendo rweupenyu hatirugone tega. Zviri kukunetsa zvese hamuzvikwanise mega. Ndinogona kukumbirai kuti muye kuno tinamate. I think zvakanaka kuti kana muchinzwa kuti imimi muri uto rine chimwe chinhu chariri kuda kuna Mwari, huyai zvenyu kuno kuti tisvike panguva yekunyengetera. Tinokumbira kuti mafundisi kana muchikwanisa muye muvatenderedze pano tiite chimwe chinhu chinoshamisa. Vana vadiki mayouth, huyai, you need energy. Vamwe wenyu you look like you're 75, 85 years when you're 13 and 15 and 21. You need God. Amen. Huyai tisvike panguva yekunyengetera. Tinorwisana nemuvengi watisingaone asi Mwari vanomuona. Tinorwisana nemuvengi anoda kuti tiende kugehena isu tichida kuenda kudenga dzvene raMwari. Saka tinoda kuti tisvike panguva yekunyengetera madekwana ano tichienda kunorara, kuti Mwari patinobva panapa tinge tiri vanhu vari different, vaite chinoshamisa. Mweya anoera apinde matiri muzuva ranhasi panguva ino pano, vabvise chinhu chose chiri matiri chisiri chavo Mwari. Mwari vapinde matiri vatizadze mweya unoera. Young people, you need the Holy Spirit. You cannot do this by yourself. Hamumbozvikwanise. Vana baba hamumbozvikwanise. Vana amai hamumbozvikwanisa. Vana venyu hamumbozvikwanisa. You need the Holy Spirit. You need God kuti vakubatsirei. Toda kuti tinamate madekwana ano kuti chimwe chinhu chiitike pamusoro peupenyu hwedu muzuva ranhasi pano pachinoi. There is something very special about this place. There is something very sacred about this place. Imi muri pano, ini ndiri pano. Mwari ngavatibate pazuva ranhasi. Kana paine mumwe asina Jesus Christ as their personal savior, guess what? Today is your day. Today is your day. Mangwana rimwe zuva. Ndichakumbira kuti meja mukoti vauye vanamate nesu pano. Huyai zvenyu, huyai mudzike kuno, nokuti pamuri kudzika kunoku muri kunosvika paHoly of Holies. Panzvimbo ino yakasarudzika yakanamatirwa musati mambosvika pano. Ndopamuchaponera pano, haikonai kumbopashora vanhu ipapa. It's okay kana musingakwanise kupfugama, huyai mumire padhuze ipapa. Muti ndinoda kuchibatawo ichochi chine vamwe. Ndinoda kuti ndichibate ichochi pandinobva pano ndinge ndiri a different person. You can do it. Munogona kuzviita. You don't have to go to any other church. You can be right here. Mugozviita. Amen. Mtangai kunamata mega ipapo pamuri ipapo. Meja mukoti vatava kuzonamata nemi. Commissioner vatava kuzonamata nesu panapo. Vagotivharira. Mwana waMwari akafamba naMwari zvinoshamisa. Vafana makarara nemi. Ngatinamate. Commissioner ngatinamate. Ngatisvike panguva yekusvika pamberi paMwari. Tikumbire nzeve yavo kuti ichiteererawo zvatakutaura. Tinouya kwamuri Baba wedu wokudenga panguva ino. Tinokutendai nokuti muri pano. Tiri kuzviziva kuti muri pano. Uye shoko renyu rakatidzidzisa kuti muno authority pasi nokudenga. Paya pamakashedza muchitaura kuti ndai munoudza vadzidzi tisangane pagomo Garirea. Makavati ndakapiwa simba pasino kudenga. Ndichisimbisa vadzidzi kuti kana maakuburuka gomo, zviregai kuburuka sezvamanga muri. Asi muburuke mane mavamwe vanhu. Ndicho chikonzero Baba tanga tiri pano manherano. Basa riri kuitwa panzvimbo ino pachikomo chamakasarudza. Tinokutendai nokuti mabata upenyu hwavana venyu. Mataura kuvana venyu.
mavhenekera upenyu hwevana venyu nechiedza chenyu choupenyu, nokuti shoko renyu rakatidzidzisa kuti shoko ndiro mwenje wetsoka dzedu. Nokutendai muzita nemuropa raJesu kuti basa ramabata muupenyu hwemumwe nemumwe ari pano, zvikuru vauya pano pamberi, rakakura. Kune mvura yaburuka kubva kudenga yasuka, chose chakayeredzwa nemvura hachidzoke. Tatenda mweya mutsvene waburutsa mvura inoshamisa kuvana venyu vari pano. Takunamata mabodo okudenga kuti upenyu hwanatswa ngaunatswe zvachose. Mweya yanatswa ngainatswe zvachose. Kurarama kwanatswa ngakunatswe zvachose. Kana urwere hwabatwa ngahubatwe zvachose. Upenyu hwakaipa hunga huchiraramwa hwanangwa neshoko renyu ngahunangwe kuti huchinje vana venyu tive vanhu vatsva. Kana takatarisana pano Mwari, hatina anoziva zviri muhemo mumwe, asi mweya mutsvene anoziva. Zvino havo vana venyu avo vauya kuzozviwisira pamberi penyu, kuzowaridza upenyu hwavo, nokuti upenyu hwedu haisi sikireti kwamuri, zvose zviri pachena. Zvino izvi zvawaridzwa pano. Nda kunamata Mwari wamasimba ose kuti zvauya nevana venyu, kana vaakusumuka apa ngavarege kusumuka semawiri avaita. Ngavabva apa vachinyatsogutsikana kuti tasangana nomuponesi, tagadzirwa, tabatsirwa. Kana paine vari kurwara ngavanzwe kuti chiremba anga ari pano. Kana paine vanga vakarukutika ngavanzwe kuti simba rauya. Kana paine vanga vakapesana pano vasina ukama ngavanzwe kuti taregererana. Kana tine dzimwe hama dzedu vatisingawirana vakasara kumusha, ngazvichitangira pano kuti kana ndadzokera ndakunoyanana nehama dzangu, nokuti mamugamuchire mweya yakapwanyika, asi munoda vana venyu kuti vanatswe. Takutendai nokuva nesu manherano, takutendai neshoko rayo nemuranda wenyu. Takungonamata kuti wakaipa uye akamira munzira kuti atapudze, ngaachishayiwa simba rokutapudza. Zvadyarwa ngazvimere. Simba rauya iri Baba ngarichirarama muupenyu hwevana venyu, kuti wakaipa ashayiwe simba. Muri yauya pano pamberi Baba vagamuchirei. Imi muri pano. Uye chinofadza ndechekuti hamaunganidzira vana venyu pasimba. Pane mari dzakaparadzwa apa. Pane nguva yakaparadzwa apa, vanhu vakasiya misha. Vamwe vana vari panapa Mwari, kana tikadzokera kudzimba dzavo tinobvunzana kuti aitsvagei kumusangano. Anorarama upenyu hwakanaka, asi nezita raJesu wakasiya zvose. Wakugadzirira kwete zvenyama asi zvomweya, nokuti mweya imba yavo uri kudenga. Nyama ndiyo ine dzimba dzatiri kugara idzi panyika inei. Baba, mweya yedu inokosha zvikuru. Makaikokera kuti ibatsirwe pano, igadzirirwe dzimba dzokugara pano. Kana taakuparadzana manherano, tinoda kubva pano Mwari tichiti tabatsirika. Taakuenda naJesu, taakunogara naJesu, taakufamba naJesu. Ngachichiva chombo chatichabata. Kana tikaona dhiabhorosi amira pamberi pedu, tomuudza kuti nezita raJesu taane authority noupenyu hwedu. Kuda kwenyu ngakuitwe, zita renyu ngarikudzwe. Rambai muri pano, tinokudai kuti mugare nesu kusvikira musangano uno wapera. Kunyange taakuenda kudzimba tinoenda nemi, nokuti muri muperekedzi asingadzokere panzira. Tinokutendai. Woridzai shwedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwomweya mutsvene ngazvirambe zvinesu pano kubvira zvino kudzamara kwokusingaperi. Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Regai tingotenda Mwari nezvavatitira mukati mezuva ranhasi. Tawana kunyangwe neshoko rinotikoshera kubva mangwanani kusvika panguva ino. Tikasatenda Mwari hazvingaitawo zvakanaka. Maoko mudenga tichitenda Jehovha. Amen. Takutenda vatungamiriri vedu nezuva ranga rakanakisa kudai neshoko rinoshamisa. Mwari ogara kuitirei nyasha. Takukudzai, takutendai yanguva yekunozorora pandikunamata kuti Mwari vagozorora pamwe chete nesu. Timuke mangwanani tiri vatano, tiri vapenyu, titiendera pamberi nemusangano unokomborera. Regai tisumuke tose, vatungamiriri vedu vachisumuka, vachibuda vachienda kunozorora. Pandichakumbira kunyangwe nebhendi vatiridzire tichibuda. Kana kuti mamuri ready vanoimba vamwe vacho. Tiridzire bhendi tibude. Vamwe tose timbosara takagara pasi tipanane zviziviso kuti tizive kuti mangwana tiri kufamba takamira sei. Mabenzmen. Ngatisumukei. Come in. Hello. Hi. Interview, hey? Yes. Please take a seat. Hello? Hello, sir. The person is here. Okay, just bring her in. Okay, sir. Are you feeling hot?
For gorgeous, elegant, and astounding look, modern women now use Pretty Women Cosmetics. Visit us at the following Pretty Women Cosmetic outlets: Corner Angwa Street and Speak Avenue, Corner Nelson Mandela and Park Street, and at Corner Muyanehanda and Speak Avenue in Harare. Pretty Women Cosmetics, where beauty begins.